mese pitokotanga ari mutendu safari ndaikumwimbira nziyo dzakadari muite nzvimbo dzechechi kuti ndichichema nema dambudziko ndiani andatanga kupura mali Pitchcode. Chokwadi kufera uchindisiyo. Rufa nokunaka. Munhu yanga akanaka ndikudze. Yo brother, akona kuda kunyembera shamwari. Munadhimu kwa yanga ane kumbere chini ndakani. Hey, atina kuya kuzoita zvemaumbwe pano. Chose tafambira kupa hama yedu munyama kuremekedzo ropedzisira. Nyarangu taura zvenyambuya. hama wadikani mwoyo wangu unonzwa kuremerwa mukati mumwoyo wangu muchiona ndimire pano pamberi penyu ndakaremerwa sekunga ndakatakura masaga mashanu ejecha mukomana arerapa uyu anga ari muzukuru wangu saka makaona manheru ndichitini handidi kuti aiswe gonzo mubhokisi make nokuti nezuva ndinoziva zvese zviri maererano neupenyu hwake haana kufa ari tsvimbo rume sekufunga kwamunoita kwete akanga akaroora mudzimai akarambana naye mudzimai akatiza nemwana ndanga ndichikumbira kuti penzira ataurewo mashoko mashomanani maererano nasawira wake uyu nokuti vangu vari bhande nebhuruma. Iya zvino tava kuda kunzwa kuvakuru vekubasa kwemushakabvu. Pitchcode anga ari munhu kana kuti mushanda achigona kushanda navamwe zvakanaka chose. Anga asina kufanana nechimwe chake ichi chakaoma musoro chakazimbira nebhokisi. Kanzuru nekuona kushanda kwakanaka kwaPitchcode yanga yamurongera zvinhu zvinotevera izvi. Imba yekugara kumasababa, company car, promotion yokumubvisa paugeneral health ichimuita senior wedepartment. Nezvimwe zvakawandisa hobho mufunge zvenyu. Munoziva zvazvinoita? Chokwadi rufundi madzongonyedze. Muchindarera apa anga kuzopura nyemba nomusana kupinza musoro muhupfu. Sorry, which you may go. But come and do it. One of your neighbor, I was. Gatini. She will check she has some Zore and this was it. For Zore de Gamparia, you get inside me. Pitchcode.
handidi kukuvanzira kana kubata muromo nokuti ndiri munhu anochengetedza chibvumirano chandiendata nemunhu nguva dzese. ndikuzoona kuti chichazi kuti inini makasiyana nemamashie vanoshanda navo pana munozoona. Okay. Company house, promotion yako company car. Ndinogona kuti izvozvani. harini shefu rini chazoitika shivona Ya, izvi zvichazongoitika kana wazofa zvachose. Nokuti ndakazoona kuti unoda kutamba neufiwe takachinja mari. Kana ukazofa zvechokwadi, kanzi inogona kukupa zvese zvindakumbisa zuva rakacheka nyika. Saka ifa kuwana zvese zvawabva kutaura.